ZANU-PF imposter Sengizo Tshabangu uyachikomenda pamusoro pemeeting yakaitwa nana Worshman Ncube muzuva ranezuro. Apo ana Worshman Ncube vakadismisa kuti Nelson Chamisa aiwa nevamwe vari loyal kwavari vakaita sana Promise Mukwaneza nana Fadzai Maire vachivadismisa kufunction yavo yeTCC. Vanhu Worshman Ncube vachiti aiwa isu tiri loyal kuna Sengizo Tshabangu. Sambe namashoko auya achitogwa naSengizo Tshabangu achitenda aiwa makomrades ake notobva subscribe like kuti na on the bell icon. Tipina paendo pake anova achivatenda achiti comrades for upholding a successful meeting. Yes, I was absent because of other commitments of national interest, but I thank you all for standing on behalf of people who voted for CCC on the previous elections. The wave of change is not a singular task, but requires collective effort. Mashoko arikuya panapa aita kuna Sengizo Tshabangu aita kuti vanhu vamutsamwire vachiti aiwa isu hatina kumbovhotera vana Sengizo Tshabangu ava, hatambovohotera vana Worshman Ncube, takavhotera vana Nelson Chamisa. Sengizo Tshabangu anouya panapa achiisa commitment yake achivatenda achiti I want to thank vanhu vese vakavhotera CCC, achita as if CCC yakavhoterwa ndeyake asi vanhu vakavhotera vana Nelson Chamisa. Chiputidze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko aSengizo Tshabangu aanouya achinyatso kuzvikomita achinyatsoratidza kuti aiwa ari loyal kuna vana Worshman Ncube uye zviri kuitwa nana Worshman Ncube ari kuzvikurudzira, ari kutenderana nazvo. Pina comment section medu mutidze mafungiro enyu pamusangano subscribe kulike chino turn on the bell icon.